Nyati family yopomerwa mhosva nekutsoropodzwa kukurusa pamusaka pekusatenda mabranzi ayo akavabatsira uye kuvasimudzira pamuchato wavo, their dream wedding. Mhuri yeZimbabwe, mufaro kwamuri. Kusangana zvakare pachano penyu panonzi pano. Kana iri first time yako kuva pano, ndapota baya apo pakanzi subscribe, wolike nekushare video rino. Izvi zvinotibatsira kuti risvike kure. So mabranzi akawanda including Ramadan Boss ari kuchema kuti Nyati family haina kana kumboposta ichimenshena vanhu vakaita makeup, vakaita vhudzi, vakaprovida morning gowns evaperekedzi nevachati vacho, vakaita catering, deco, keke etc. Sezvinei muchato wakaitwa ukapfuura, asi hatina kana patakaona Gilbert naJoy vachiposta vachitiudza kuti ndiani nani akaita zvipi pamuchato paya. Even machairs anga akagarirwa pamuchato nesound system hatitozive kuti ndiani akazviprovida. Muchato weNyati family waive nemacontributions akawandisa akaitwa kuti ubudirire, asi hapana kumbomentionwa any company. Vanhu mungangovenga henyu, asi that's why mukadzi wedrezi uya akazvivharisa. Maybe that's why Great Hope yakazovabuka futi. Ameno, pamwe tisu vanhu tiri kungomhanyawo, handichazive. Maybe vachatenda havo since mapics emuchato chaiwo vasati vaposta. Kungoti nguva yarebawo. Muri yeZimbabwe, munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchitaurawo pfungwa dzenyu.